rapachitopani charevi last hour usiku ngona tasvika so attend out right vateereri valaleli basa Bruno kopeta mutega pano right guys ndada kuti tingotaura topic muri kuiona nhamo dzinosiyana zvinoitika panhamo ndezvokudai so ndabika izvi zvoonekwa here pudding sorry guys vamwe vanhu munhu wese anofirwa but vamwe vanhu vanowana more support than others maringe nokuti maybe very famous or but kufirwa kunorwadza and hapana munhu anoziva level yekurwadza kuti yakaita sei inongo zvinongosiyana and means of coping are different saka mese munoziva kuti kufirwa kuti grief chii pane tuma stages don't underestimate rufu guys rufu gune meaning inotori different kuvanhu vakasiyana rufu kune meaning iri different kuvanhu vakasiyana umwe munhu anogona kuita senge ari kuita cop with it umwe achitotadza zvachese don't underestimate kuti firwa nabamunini wake so by 1 week anenge abo no rufu guri serious grief ine mastages kune zvadzidzo ine mastages about 7 first stage inenge iri yeshock and denial yokuti you are in shock and you are in denial kuti no this has not happened hana kuenda atoenda munhu aiwa hana kuenda stage number 2 inenge iri pain and guilt unokwanisa kutanga ufila guilt dene ndanga asina kufa dene ndanga munhu afirwa ndiye kanozvinzwisisa zvimwe zvese mukaita zvamunoita mukasapota mukachema mukabuchira mukatamba pamariroka nyakufirwa ndiye anongoziva feeling yaari kuita stage number 3 inenge iri anger and bargaining sometimes you get angry nemunhu iye kuti wandisiyirei kuita senge avolunteer kuti ndakuuya kuti utsamwira munhu akufira wacho naye then stage number 4 ndio iri dangerous depression, reflection, loneliness zvese zviri pa stage number 4 pa number 4 ndo panoita depression, loneliness ndopa kana ari munhu anomwadora anotanga kumwadora kuti afile better. That's a big mistake. Then number 6, the upward 10. Number 7 is reconstruction. You're now working through it, but you're really the last stage, acceptance and hope. I will see them in the future. Cannot see. Saka zviri is kushtaura so ndichitaura ndingoita zvokuverenga pandazvinyora. But guys, kufirwa akuprepare. You can't prepare for kufirwa. You can't. Even munhu afa uchinyatsoziva kuti atofa achembera. Munhu anenge uchinyatsoziva kuti afani kuchembera ngaane 99 chaiye. Anongokurwadza still. Even angari pakoma. Munhu angari pakoma ukuthi unonyatsoziva kuti chance kusurvive angasisipo akafa futi zvinongokurwadza. So the practical things you can do, I'm not saying zvinobetsera, zvinhu zvakatostudiwa zvingangokubatsira to cope with grief. Handisi kuti zvinga express yourself. Munhu afirwa ka, vazhinji vakafirwa vanoda kuti zii mukona. Pane loneliness inoitika pakafiwa, vanhu vanouya vovungana. Suddenly muri kuchema makawanda vachiridza mhere vakawanda vachiri. Musokuti chitunha chavigwa. Chaenda unosara uri very lonely. Loneliness ukanzwa umwe munhu achiti oh no pakava ningi wangu ndakatadza kana kukwira mota kutadza kukwira ndege, usamuseka, usafunga kuti ari kumake up that can happen. Kufirwa akupreparwe zvinongodependa kuti how close were you to the person afa wacho. So stage number 2 you need to express yourself. Wana munhu anoudza nezverufirwo, wana munhu anotaura naye, ndepi mihaidi anzi ndechipi chifidzo changu, yes ndepi yako.
wana munhu unotaura nezverufu waunodiscussa naye. Ndichakuudza mastages aya ndichaapply, anoapply even kumarriage chako, divorce. Divorce yakafanana neamputation, divorce yakafanana nekufirwa. These stages zvinoapply even kudivorce. Munhu unogona kuramba munhu uriwo goita imwe stress inokutyisa zvokuti nyangwe neunoti hezvo unyazoziva kuti munhu hauchamudei, but stress yaunoita zvakada kufanira kufirwa. So stage number 2, always allow yourself to be sad. It's normal to be sad kana wafirwa. Vamwe vanoda kuita kuti no, I'm not sad, you suppress that sadness. No, it's normal to be sad kana wafirwa. Be sad. Be sad kana wafirwa. Yes, it's normal. Allow yourself to feel sad. But try as much as possible to keep your routine up. Kana waisi na 6 makuseni, ramba uchigeza makuseni. Pakufirwa ipapo kwangu, ita change your routine. Panopinda zvakawanda wana depression wanda chikudza vanopinda. Try to keep your routine. It's not easy. It's easier said than done. Ungazvidza perfect pakufirwa. Ndakadai ndogona kuita mukandiona mangwana. So kufirwa I can only help zvinogona kubetsera vamwe. So hapana, because hauziye level remunhu wacho amufira kuti arariri pastage ipi. You need to sleep. Kurara kuri very very important. Don't stay awake. Try kurara. Chema ucheme, allow yourself to feel sad, but rega kukanganisa routine, especially yekurara. Idya zviri healthy. Chirega kuti nokuti wafirwa kuti ndongodya mapopcorn svika ndarecover. No. Try to eat healthy. Zvinhu zvaunofanirwa kuavoid kana wafirwa, zvinhu zvakaita sealcohol, zvaunofunga kuti zvinoita numb pain. Because zvinoitika paalcohol ndezvekuti unomwa wodhakwa wakangamwa, womuka uri pastage yawangu wachinge uri nezuro pawakafirwa pachona. So zvinhu zvakadero ndezvokuavoida, madrugs and all that. Kana wafirwa, avoid those. Hanzi naBarbara, zvinonetsa mwanangu, especially to us women, when culture says we should stay grieving for 1 more year after burial of husband, but men marries only 2 weeks after the burial of their dead. Ichokwadi ichocho, culture inotsimbirira vanhu. Ukaita 1 year, 2 years uchiita mourn your husband, by the time yaunenge wazopedza 2 years dzako uchiita mourn your husband, hauchadike. You're so damaged zvazvokuti you can't recover. You can't recover zvazvokuti uchidanana. Kudanana nemunhu you need to recover. Zvazvokuti ndakadivorce last week anenge agara aripo. Musatombonyebero. Ukaona munhu anodivorce this week, next week move on. Anenge agara aripo, yanga iri small house, shift. You need time to recover, but zvokunzi hanzi you need comfort. So number 6 yanga iri kuti avoid the alcohol. Number 7 ndo inovengwa nevanhu vakawanda iyo. Shamwari, kana pane counseling, go for counseling. Kana wafirwa, final number 7. Kana pane opportunity counseling, ignore counseling. Counseling is very very important. Utaurawo nevamwe vakafirwa hanzi pakaoma kana unotoshaya appetite. Unoshaya appetite ukafirwa, yes. It's quite normal, and you'll be vanotoita shock and denial yekuti aende here uyu. No man, haungaende. Munhu ndakataura naye nezuro, haungaende. Aiwa. Then uzosvika pastage yokumutsamwira. Why did you go? Kana kuti feel guilty. Ugona pakaita heart attack, ndaida kurara kumba kwake, ndakarara kumba kwake. It's quite normal, but it doesn't mean that asingafi munhu. That ndachatodana ambulance. It's quite normal. It's quite normal. Don't blame yourself. So ndamapedza mastages achona. Ndo dzoka ipapa pa culture. Culture yakaoma. Once grieve for more than 1 year. Asi murume afirwa mangwana masikati anenge ane mumwe mukadzi. Handizivi kuti culture ipapa yakamboitwa sei. Handizivi. Then wachibva ngokugara nhaka ipapo zvinotombobatsira.
kuti ndevero vanoti isi zoom vanhu vanouya vovungana pamariro mochema makawanda munhu wavigwa musi wakupedzisira wacho kuti vanhu vavigwa vese vanongoti dzvam suddenly papane noise vamba vachiti hiri wangosara uri 1 uchingokosora uri 1 vanhu vese papa nhamo vanodzokera mabasa vadzokera mabasa mbuya vako vasara mai vako vasara ipapo vakangodai vachinga muzukuru wavo anga achidisisa. We need to be very, very, very careful. We need to support our people. Let's support. Munafirwa anoda support. Even after 2 years, because nothing can come. No. Kufirwa kunokwanisa kuita carry on and carry on. David. Yes, Heidi. Iwe shamari. Saka urukosi. Kana murume wangu akafa nasi ndichi. Ndofana kugara makore mangani kana kuti mamazi mangani before. Nah, to be honest, I'm not into culture. I'm not into culture, but let me ask you something. Mira ndikukuvunza. You unochara ndakamukuvunza kudhara. Unochara like my grandmother amene kuna wakakura kumberengwa or whatever. Unochara chirudzi ichocho handichi. But saka ndofanira kudi kuti kana let's say murume wangu ashaika handiti. And then ndofanira kugara gore or 2 magore no kana uchikwanisa roorwa mangwana roorwa but zvinongodipenda neculture yako because kana uri munhu weculture kuno kuuk nonga munhu anomirira gore achita ndomira gore aiwa ndiri kutaura iwo wakakura ameno mataurira ako handiti unotaura semunhu akakura either kumberengwa kuzvishavane kune vanhu vakadaro handiti. And then what I'm saying is kuti so let's say kuti inini ndiri mukadzi handiti ndashaikirwa like my husband is dead and everything. So how long should I wait? You don't have to wait. According to Barbara, hanzi pamwe vanototi gore nishidi ndakangogara pamba kuti ipa ndiri kuda kubetsera vanhu how to accept the feelings zokufirwa zveculture izvi. Kana uri South Africa, you can choose not to follow your culture, but vanokuconfront. Okay, can I just Hesi Chrissy Dumbledore and hi, but I'm just saying kuti inini hamazangu andisi most of my relatives vanabva ku like Midlands, Trishavane, Kumberengwa and whatever. Let's say kuti ndakarorwa murume wangu washaika handisi ini nditori samanyanga handisi mandrovu as they say. And then let's say iwewe pachako uri murume wangu washaika, how long must I wait? Hanzi dzimwe nguva vanoti panzi panoda kurohwa guva, saka vanogona kudhilaya kurohwa guva, but vanenge vachitokamfota varume vachiti yowari pane mbana dzakawanda murume unoroora mbana dzakawanda, but they don't look after the women. The women are the most people vanosuffer after bereavement. Vanhukadzi mune mistake one yokuti we overlook your problem. Mukaita miscarriage, for example, ex wangu akamboita miscarriage, andangongoti mwana avo zvake pandakazoona kuti zvinhu zviri kusitesa. One day after 17 years or 6 years ndozomuna achiti kana ndafa ndonosangana nemwana wangu, mwana upi ndadokanganwa miscarriage yakaitika
2001 something. Chifizo, my handy Leon, can I just stop you there and ask you a question, Handiti? In the morning, I saw there was a law that was passed yesterday somewhere in America, Kuti Anzi. I don't know what state it was in. I just saw it was. I didn't even read up on it. Kuti Hanzi, unokwanisa kuita what do you call this? An abortion, right about like just before your child is born and stuff like that. Oh, that's bad. You must read up on it. I'm gonna send you the link though. Okay, that's really sad. Kutoburaya. Manachizvarwa mangwana obva aita abortion. That's scary. Yeah, you can. It's somewhere in America. Ameno. Kuti ma Americans are kuita nezvei. Yeah, hanzi na Owen. Saka kola unoda kurovesa zvinhu hembe dzemufidzi dzichiri mumba mako here. Nai, dzisati dzagovewa. Unoda kurovesa zvinhu here. Leon, Iwe Chifizo, say hi to Zuri Wilson for me. Say hi. Just send a shout out. Hi. Please. Saka iwe hanzi unoda kurovesa zvinhu hembe dzemufidzi dzichiri mumba here. Hey? Hanzi hembe hadzisati dzagovewa. Ndikuona bvudzi rako uri kuvandikwa. Urikuna kuona face yangu. Ndoiziya ka face yako. Yeah, but Shisha. Saka Some things, numbers out chichi. Sometimes. Hey, Nyai, you know, Shuba is like it's very controversial issues. Do you know that? Asi wanga uri kunhamo wamadoro kunhamo iwe ndio munhu amadoro kunhamo chete uri kutotadza kana kutaura nhasi ndaita nhamo kumba kwangu muchimwa hako doro aiwa handimwi doro really yeah ndinodya mafruits ndinodya mabanana ndinodya maapples pears and whatever, and then I follow you. Oh, thank you so much. I know. Until my WhatsApp group, I'm watching. What is that song? But that abortion wait, I'm gonna sing that song. Hansi, your song. You know your song. Oh my God, Hansi. Sing it. Start singing. Sing it. Start it for me. Come on. Apana munari busy. Oh my God. Do you know that I've shared your song on everybody's pages and stuff. Oh my God. Ndijaita live yachona hakuna munhu ari busy. Munhu anongoti ari busy kana asingakude chete. Kana achikuda chamwari izve so uri kuti uri busy izvezvo kuti wakurara. Anokuda akakushedza tokonawa city center. Anyway, let me get back to the topic because vanhu varikudhila nenhamo vamwe varikufirwa nema-celebrities. They can't cope. Yeah. Inini pane muimbi one akandirwadza zvokuti ndakatoita stress ngehama yangu Leonard Dembo. Pakafa Leonard Dembo, so I don't know, I wasn't related to that guy, but ndakatoita sendafirwa nehama. It took me year. Pesa pairidzwa nziyo dzake shiri yakangwara. Remember ndo pakarelease shiri yakangwara ino pakadenderera. Vamwe vaimbi vaienda zvavo, but pakaenda Dembo ndakanzwa zigepu zikuru kuti senge ndindafirwa. Ndikazvibvunza kuti kana ndandiri mwana wacho
So one key, if you feel, you need to grieve at your own speed. Don't let anyone tell you, I got nothing like it. Tamubiga, wabo, no. Hakuna mna ane meter yekuchema komwe. So you grieve at your own speed. Kanari parent yako yafa, accept kuti parent yako wherever they are, they want you to keep on living and enjoy your life. Iwo unyakufa vachona, visualize, try to visualize vakagara vakakutarisa so mwanangu ndaenda, but life goes on. Enjoy life. Zvinobatsira. That's stage number 2. Can I ask you something? Ndikuda kukubvunza paruzhinji. Naiwe Leon, iwe Andy Leon, chifidzo. Unobva kupi? Unotaura. I remember a long time ago ndakakusumira message ndikati unotaura how many Jews chanotaura, like it's not like mashingo Shona or Shishona Cheku. Kola iwo kola zvandikutaura dololo pasi wakubvunza kwandinogara wandibvunza kanga ndiri kugara zvishavani. Kuzvishavani? Nema dzako. Zvishavani kunonzi kumuro.